za Genesis zvino munhu akatumidza zvipfuwo mazita neshiri dzedenga nemhuka dzesango asi hakuna kuwanikwa mubatsiri akamukwanira iye munhu. Mwari asati apa Adamu mudzimai akamupa basa rekufunga. Nyaya yemuchato unoda fungwa kuti ofunga. Aidi kungosumudza masimbi nekugona kusumudza foshoro kana kuita mabasa esimba, inoda kutogara pasi uchifunga. Kana usati wakufunga siyana nekuroora, unofangwa kufunga. Mwari akapa Adamu kuti handikupi mukadzi kana usingafungi. Mhuri haidi munhu anongogara uchiti zvichazviita zvega. Funga zvekuita, tsvaka zvekuita, ona kuti weitei. Funga even uri mwana wechikoro. Think. Mwari anoti come let us reason together. Mwari hadi kunamata nevanhu vakangoema zungairwa. Anoda kunamata nevanhu vanofunga. Zvamuri kuita izvozvo mavofunga here? Hakuna ngo ekuta usina kufunga. Mdzimba zhinji dzakaparara nokuti munhu anoshandisa mhasuru, haashandisi pfungwa. Pfungwa ngadzishande. Pfungwa ndo dzinovaka, pfungwa ndo dzinonamata Mwari, pfungwa ndo chigaro chamwari because ndo inonzi imba yaJehovha. Mwari akomborerei, funga. Ukafunga, zvinoita. God bless you.